vakomana veCOZWVA Intelligence vari kuya vachishamisa aiwa nyika yeZimbabwe. Wamboziva kuti ndovakaona veChildren of Zimbabwe War Veterans Association vari kuya vataura mashoko ekuthreatena the regime, vachitaura mashoko ekuthreatena pamwe chete aiwa nethe leadership kusoroko vachiti aiwa we want to expose all the deals zviri kuitika zviri kuenda against macitizens emunyika yeZimbabwe. Vatiri kuona kuti kutanga kwemwedzi uyu unotaura kuti vakomana veCOZWVA aiwa havasi kana kutombomira, havasi kana kujaidza, vari kuexposa zvese zviri kuitika, maacts of corruption nezvese zviri kuchiitika. Tiri kuona pahendo pavo vari kubudisa zvese. Sandapinda masvika muda nyoko pana muda subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo COZWVA vanoposta the constitution nemutungamiri wenyika zvamuri kuona izvo vaya kunyora vachiti from today onwards COZWVA, Children of Zimbabwe War Veterans Association, to expose all corrupt looters hiding behind President Mnangagwa name, whilst advocating for 2030 illegal constitutional violation for selfish benefits, including what exactly they are protecting behind the eyes of the public. Tomasvanotra chiti aiwa vese vada kuhwanda nezita remutungamiri wenyika ndonaya vachiti aiwa president tokwanisa tikaadvocaterai takuita kuti mukwanise kupinda for the 2030 kana the 5th term, but kumasure behind mutungamiri wenyika vachirova, vachiluta, vachitora maresources, vachiti aiwa vakomana vese vakadaro tiri kuda kuvatevera one by one, tichivaexposa kuti nyika yese izive kuti these guys they are not here for change but they are just using the name of the leader kana kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe kana the SADC chairman kuti vakwanise kuita mashady deals avo, vakwanise kuluta maresources. Tichiona kuti the national interest, macitizens and the general public vanozosara vachitambura nekuda kwemaactions evakomana ivavo. Vanapa vari kuya vachithreatena vakomana vese vari the ruling party vachiti tiri kukuonai navakomana vese vakabribewa vari muopposition vachiti aiwa dai matombomira zvei nokuti aiwa kuadvocate kwamuri kuita ikoko toda kutokumisa. Tonze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo ari shocking. Enda comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.